Wikino Chivhayo recently introduced his girlfriend, Lucy Lulu Muteke, to President Emmerson Mnangagwa, sparking curiosity and raising questions about the nature of relationship between the two men. Sandapena mashoko vanhu vava confused vachiti aiwa Chivhayo zvakumuintroducer aiwa girlfriend yake ava mukadzi wake wamuona aiwa waakanobvisira paweekend aiwa masirivha. Panapa vanhu vachikweshana vachiti relation iripo pakati pevanhu vaviri ava ndeipi, ndokuti they know kuti mutungamiri wenyika akati aiwa ini Chivhayo neni atimbopindirani ende atimbozivani, anoita mabhizinesi ake ini tiri mutungamiri wenyika ndoita zvokuti nyika iende mberi. Subscribe like on the bell icon. Tine mapindulo abudanyira achiti it is rare for someone to casually introduce their wife to be to the head of state at State House, making this event all the more notable. Posting on social media on Saturday, Chivhayo described the reception they received from President Mnangagwa as nothing short of remarkable, he wrote. Yesterday, on my way to church, I had the greatest pleasure and distinct honor of introducing my so soon-to-be wife and to His Excellency the President. The highlight of it all is that my wife hails from the esteemed Shumba clan, Sakanatwa Mukwasha to the President himself. Being a Shumba Murambwe, hanzi iwe mfana une chokwadi kuda kuroora mwana wangu ndikati ndingadii nayo Excellency kana ndanyura. Ndomashuka nomudanyuka panapa tonoti vakomana vemu pizvilo vano vachikomenda vachiti President Mnangagwa recently described Wikino Chivhayo as a philanthropist who uses his own resources to support charitable activities. During a meeting with editors at State House, Mnangagwa dismissed allegations that Chivhayo was acting as his frontman by distributing vehicles, cash, and other donations to various individuals, including members of the ruling party ZANU-PF. Ndo mashoko anoyachikweshenwa nevanhu vachiti aiwa isu hatinyazi kunzwisisa kuti aiwa nodo zviri rei kuti munhu anenge achingointrodusa mukadzi wake or wife to be kune mutungamiri wenyika kuState House. Pano pauka yachikweshenwa achiti mutungamiri wenyika mbotora achiti aiwa Chivhayo ini handiziri ndombomutuma kuti anoita madonations anoita mari kuda kwemari dzake mabusinesses ake. Tudze mafunguro enyu marikudii pamusoro pechitiko ichi. Kunyangwe mesection medu dze mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.